KDP International again, your DJ Luster. My pirita, my editor, in your things. I want to them. Yalla, it's been a long time. Bachiti tonzera tambo, manje this time da uya nechi panza bambo. Hey! Tuma kupinda ne kutuma. Surprise ataki bachitoro wane shitoma. Sa Julius. Andirembe ndinyerere, I think iwese ango shut up to zitingwere. And by this time, Zakutoma kisa ngwere zacho za plenty, mutanzi zawandisa. Imendo inozitaye kwa mtoko, kuitengera banana inojga nema koko. After oyo shiti inopisa ramboko, haijge patojga sata inowa na makoko ini. As kuti wana wafata, face ne kunya nandango ona ne kushata. Face kita kunge kumashure ke akwa, yakapasi kapada pirita itombo vakwa. Hakamgaga yala dirisimbi samba mondi shitira wokuna waningwambi anditore ulengende kirere wanepambi apa mkazi akasiya kumusha mairumbi chakashata mkaka munyu warunga wangu unoporonga kunokutadza kuronga makabveko kuipwa monanga kumunga makukanganwa kwamavha nekuda kwempunga boss chipas uyo makampo motors then makamutsvagirawo tape yeToyota nekuti pari zvino njuga dzakaremwa 3 liter mtutos kudirika mbima zichandiyani ndangonzwa zvichinzi skila ane bhebhere ane pupu ndinomupa dola mukoma vake ndongwere yemulonyeni asi uyu muzvezvi chibage chiri muonyeni honjo tiri kuda honjo mumwe ndomusunga mbira dzakonjo honjo takasimba kana makasimbawo ini sabuya kanda touya nezinotfo hey! Honjo tiri kuda honjo mumwe ndomusunga mbira dzakonjo honjo takasimba kana makasimbawo ini sabuya kanda touya nezinotfo atiti vanozotiza kana tatangawo nekundikata mumwe akazotamba jurawo ndamumisa kuzi FM kuho ndakazomusiya mutara seport wo ndikati tatatatata pakashatatata ndozora sebhatata ndiri mazvikokota ndiri kutopopota ngoma dovindokokota nomuprofesa Robert Mugabena chatata honjo tiri kuda honjo mumwe ndomusunga mbira dzakonjo honjo takasimba kana makasimbawo ini sabuya kanda touya nezinotfo hey! Honjo tiri kuda honjo mumwe ndomusunga mbira dzakonjo honjo takasimba kana makasimbawo ini sabuya kanda touya nezinotfo